Hey, see. Hello, people. Mandichinjisa time guys, ndaona vanhu vachikomplaina kumusoro uku. Ndaona nechimwe chidhura changu so chu nonga chikomplaina. Excuse me. Ndozochinja time. Ndava panosina kupedza zvandaichiita. Ndachinja time ndikati ndiende zvangu. But like I said, just taura hangu nditenge ndati sei. Sisandaka zviri sei gogo cherity magorimbo sei njokwe Gertrude ndokuona zvangu uchiona zvimunya. Sorry shamwari mazuva ano time yacho ma1 Faith Kasanga Emilia yes ndaona Emilia chema chemanzi sei nguva idzi dziri kuita kuti tisaona malive. Sorry sha, I'm sorry Emilia Kembo Sweetie udebulu zviri sei. Ratidzo bonanzi shero manjira tatafara tichiti toonawo life kwete chimwe shohetu. Sorry Veshnet kuzinyero zviri sei. Agnes Muriro Thokozani Mulaleya sei Modesta Katiyo Faustina sei zvikazi nasister Faustina Kembosu wega wena pakaipa. Ndatega ndichinje time rai ko muchandiudzi kuti nekusi blabla nekusi blabla hope wakazoekera wakazomuvha ini kumba kwenyu zviri bhoo. Faith Mponda sei Levinia uyu zviri sei Chimandamba sei D Masiziba sei Budi simukai chamunorwa zviri sei. Ndatozoita live ndisina kupedza zvandafanira kuita kuzi kui sei Budi Beauty madanhire Beauty sei Taritari sisi zviri sei Tsungi Masilo sei Grace Nyashakaro Mazondo sei Lincoln. Hi Lincoln ndakanzi ndisakuimbira sikana ndichakuimbira kuti Lincoln. Lincoln zviri sei tafadzwa hanzi time yokuti sorry kani Sungiriro Masilo. Okay, see you tomorrow rega ndimbonangu Emilia Kembo sei AC Tanaka zviri sei Miss V sei Chiedza Mini Shelter Pamire Sheri Matenga uri sei rubatsiro gore Omijamba Modesta Katiyo tafadzwa Miss V Nox blabla Chinaka Tracy Lokadia Chedungu. Ndakuzokurudzaka kana ndava mbomurusaka ndachazivini chinombomanya kachona ichi. So renti muridzi kuri sei Wini Munembe sei mana mai masavi ndasava murusa zviri sei mai masavi. Thanks Taritari kuri sei ndaisa ndaisa taonga makoni uri sei Bright so Masondo zviri sei fortunately Ncube sei. Let's see nditange kuwekera ndarasa I think vamwe vachatorasika because since ndandaichinja hangu ndaisa na 2 o'clock vanhu vachema ndikaichinja ndikatika ndise na kora pasi 1 time ndodziri kundivhiringa guys. I'm so sorry because izvezvi nhasi ndamuka na 10 dzeusiku
saka ndinoda kufanira kutanga ndarekodha sandaita live stream, saka ndosaka ndichizononoka sori zvenyu kuna avo vari kunyanya kuona chimunya. Time dzangu dzekuvata dziri kusiyana, apa manje takuda kuti achigadzirira birthday rakumbi, saka ndipa ma1 because kazi hapa chakuudzai zvangu madhirama ari kutaura kazi ari kutondiitisa akavata mubhedha guys, ndatofanira kutaura zvimwe guys. Ndikuita multitasking kazi akavata mubhedha guys. Gai mukuseni egega ndofanira kuti pane kuti ndivateka andichavati ndovate sei because mamakezi anenge akavhurwa during the day ka ndikufanira kuenda kumamakezi. Kasi achiti no not that one guys, can you imagine? Achiti no iye haiti obva kuti famba uku tioni move ende uku tioni. Ndozvandiri kuitwa inini nakazi ndichiinda memwana apa hope dzei dzakadeuka ndakutya kuti ndikavata manjika vhiki parinozopera apa danzira kuti james wesaturday. Can you imagine? James wesaturday apa ari kutumira mapicture kuti go and look for this. Guys, I feel tempered. Nasachinongana zvakuziva sitori yacho kuti but nasitambonongana nasitanongana memwana pane zvinhu zvane nyange ndoziva muteri ndasina kutengesa zvinhu zvakadirini kufamba nezvinhu zvakaita seizvozvo. Oh my goodness, ndamuchikana wangu chaudero. Zvinhu zvandaitiswa nhasina gazeri wangu ka I'm not even joking with you. Ndikazokuudzaika mogotozvo pane kuseka musi wacho uri patested review. Ndikuti ndikazvitarisa kudai pese ka ndikuti shweshwe inini ndinzwa romunhu ari mubhedha inini ndiri kufamba ndichidero guys mudzandidero apa dai asingachagoni nehope manje ndakumuti chamwari iwe mashoko mozvati zvakangofana nekuti chi for example uri pamaketi sikwepepe asi panhu pacho pauri kufamba ka hapaiti manje kuti ukwire kombi ofanira kuti kubva kumakeswe nasozvozva mastiriti dai ndaiziva mastiriti kuti Nelson Mandela ningiriningiri ndeipinda ndaigona kutaura nemazita ndichidero. But example yekuti uri kubva pamaketi sikwepepe wofamba kuenda kuna Copacabana wofanira kudzoka futi kusere kwacho futi neshoka maimwana kuti uti uekera uyu apa vanhu veikera vanga vakupopota. Nhasi koita ndaita drama guys, ndichakuudza yangu nhasi ndaita drama chero ndondeita ndikati akana wangu hakuna zvakadero ngatisafetise apa machazongati no not that one. Ndozvati achiti no not that one, move ini achiti echere no achisicho zvonzi enda padhuze ndoenda padhuze no siya guys. Ndichiti right, saka what's next? Ndopinda row to row apa ndaenda kumamaketsi mangani 4 mangwana ndikufanira kutoenda futi kune madifferent mamaketsi mamwe 4 or 5. Muchanzwa zvenyu drama. Ndatiita drama nhasi ndobva ndaita drama guys. I think zvikuita zvirashani by mistake. Wapamabheka ndakandinawo bharuka guys. Ndichifamba ndachitanga munhu ari kufamba achinonga zvinhu kudai so it was just awkward, just weird thinking. It was just weird. Basa kuti pawandiona ndakaderuka panofunga kuti asa akupenga musikana uyu ndakabata marangwanda guys. Zvikundiumira guys. Yeah, apa zvanga zvichienderana futi nezvanga ndiri ipapo. It was matching. Was matching. Tari ndiri kumbokuisa patime out nezvawanyorapo. Time out. Mbona uno 5 yekera minutes umburi kokuseri wozodzoka waita reformed. Right, mina ndimbomurisa mwava tione. Zvakaumazvo zvestory time kana ndakutaura ka handombodi kumiswa muromo wangu akutaura zvese zvaitika. Ndikafamba kuita sendiri kunonga marengwende mumastriti guys. Apa gayai ndosangana nemumwe vanhu vandaidzidzisa gayai guys.
vana vandadzidzisa vaive vanga vakatochina china mwana kwachipira mavhizhuji inda ndakabata mipende mazipuwa kana guys nyashando ndikamuti iwo nyasha shamwari dai wakasira kudzoka because ona iwowo zvakakunditsaka ndakuita up and down manje instead of kuti ndinge ndakavati zinawo ndichauya zvangu ndiani nyasho right chabatana zuro ndinhasi tare taunga makoni zviisei fortunately rimwe vese isei hanzi takasipagwa masipi lucium hwenha zviri seisei gloria masiya tapiwa nashe chiketa uri sei tapiwa nashe chiketa ndomhoresa munhu wese but ukanonoka handizokwanisa kumhoresa manje vanzomhoresa vanhu pafirst 10 minutes apo miss v ndakumhoresa imimi locadia murwira ndakumhoresa ndamumhoresa masipi kuri sei natona right submit ngatione ndiani mumwe wasamhoresa budi berisani zviri sei chris madhakwana zviri sei madhakwana zviri sei chris madhakwana ndiwe smile kauyo chris ndikutsvaga kamusikana keke kanonzi kudzi here gezi kudzi gezi who is friends with kudzi gezi ndamusuwa mwana iyeye aindinakidza anonzi clara mazuva ano ari kuenda kubasa saka ari bhizi clara ndotaura naye ari very busy clara wekupoland sweet clara wekupoland kari busy ndotaura nakaka sweet clara olini madhananga zviri sei embedzai masukaruka rose b zviri sei saka rega nditombofanira kundongoika zvandikuita kamwachekera barbara musakwa sei pupurai yes ndatoenda ainda ndakamuudzaini kuti ndati kana uyo asipo guys izvizvi munhu anenge ari kubasa tiri kungoramba tichitaura nezvake vamwe havazvide ka guys anozoguma kuti so inini ndini wama kutoramba muchinakidzwa naye every minute totamba naye kana auya panapa timurisipekite inini ndo zvandofila kuti is best kuti timboita tichimupa mabreak guys munhu woka maona manje hatizozivi manje kuti anoda kugumira papi malimits akewo ngoti nepasipo guys kuti teritere ndofunga vari kundiona neakaundi yemukadzi wavo kuti teritere sori asi munodzoka mava reformed zvamatotaura zvanga zvitori serious kana vamwana kuti ukuisei patema kuti muzodzoka after 5 minutes kuti teritere munhu anombodawo kumbokuta achizorasta rake ungasati wazhira here musheve unoita wazhira chaivo chaivo chaive kurira wazhira wanzira unoita pamazino kana warya mauyu kati zvinhu zvinendukini zvaka semauyu okuda kuti ndiwanzira no ugugu hwekuti mazino anenge achicheka cheka especially ukarya mauyu skapa pabhudhi yekera maryisa mauyu makuhwa ugugu manje handitione mumwe ndiani anosamhoresa zvangu ndichiita hanzi chii Lisa Ishmael Babilorenzi more did you say definite masike issue no issue ndofanira kutsvagira song yako you have to look for your song I think ndofanira kutsvaga yakaita yechizulu pane imwe mhani yaimboekera ndakatomboinyora ndida kuzonyorera kombi ndichikuzisira ndochakutsvagira ishu ndiri kutsvagira song yako very soon don't worry ndinge ndava nayo
But I think this time I will go Ndebele or Zulu. Timbokuyimbira. Right. Asi ndasaka ndichiona ishi. Alright. Mina tombokuisa shero apa pawarova iwewe. Chimboyombotanga wandiudza yako shero yawakasvikira. Ndakuona uchitoti ndakazviziva kuti shero hazviiti. Shero hazvitoiti. Shero anotori nedhirama chete. That much I know. I was 100%. Because kumadhirama uko tinenge tinotukukidzana kukanzi itai resi yekera unoqualify. Inotokuisawo kuvanhu vemadhirama ikoko kuti anything is possible actually. Shero ndakuisira lingi shamwari, ndakusuwa warova shero uya pinda shamwari. Shero ndaisa lingi. Mina tuone. Right. I hope hasi kubasa great. Shero. Zviri sei? Muri boy here vasikana. Muri kundinzwa? Asi kubva kubasa. Aiwa ndiri mupaki nevana ndapedza hangu an hour ago, but ndachifunga kuti ndichamhanya kumba ndosvika kumba 9 o'clock ndoona live. Manje nhasi yabva yatanga ndiri kunoko. Ndazoichinja because vanhu vangu vakunyanya kucomplaina zvokuti ndatouya pana vasina tombopedza zvandichiita. Vanhu vangu vachichema zikatika ndikasire ndiichinje. Alright. Iwe ndaona chimunya nhasi ndikaseka. Vana Katlego, vana Natasha, vana Ishmael. Makanakidzwa imi ndakanzwa shanjeni. Zvakanakidzwa napahwisa. Zvakatinakidza. Akanakidza tichinomutsvagira kusong mai manje so. Asandakawana. Apa comment section yaita kubvira nemacomments. Ndakaseka kozoti yako yekuzvikira shero. Ndaseka nhasi makuseni wanafunga ndinopenga. Hanzi memu kuda kubonedza misodzi. Ndakasvika zaposvoda zvakadai mumelive. Ndakasvika yese mimwena. Chitiudza wakakira chiyo kuchikira pai. Man, yangu it's a bit different nekuti ini handina takazvikira panze kwete mukati. Madho ekumba kwedu kakubla waizvo zvandakambotaura kuti taingoswera nehanzvadzi yangu tiri 2 tichitamba panze tichi ari maholiday. Saka zvakaita ndezvekuti my keys madho ekuti ukavhara my key ari mukati harivhurike. Uri kuiona lock yacho here. Taenda panze. Saka hanzvadzi yangu akanditi ngatitsvage plani ko zvino. Ini handati don't worry tozotsvaga plani mbai. Ndobva taenda tikanotamba. Dzakuenda kumazarodoka taane nzara ka. Taane nzara manje. Hi Nox. Saka nzara yakurova paya takuti rega tichienda mumba. Saka window wanira rakavhurika. Saka taifunga kuti hanzvadzi yangu achakwana. Ndobva ndamuti iwewe pinda ndiwe mudiki. That time, ndo time atichango move Bulawayo ndiri kuma 10 years and my brother was around kuma 8 years. Ndobva ndati iwe uchipinda nepa window pabagla apa unokwana mwana musoro stuck. Shero. Mwana kutanga kuchema. Uku boti yakaremberera kunzeka. Mwana akuchema. Kunge ndichauraya mwana shero. Saka ndakumupusha ina ndakamujegera pasi. Apa musoro waita stuck. Kuti ndibve paipe pa window azviite kamusara karembera hana pekutsika. Musoro waita stuck. Ndo zvakanakiro hazvo gara kuma location guys atidi kunyepa notide kwakuri kuma yadika aminoti ndaizoita sei. Inini kuti ndi move anga katsikira pandiri kuti akwanise kuisa musoro wacho. Saka ini kuti ndizomove atondodzwa kuti musoro uchamove uchadzokera mashura uchabuda. It was impossible. Saka ndobva ndatanga kushedzera pa next door. Saka pa next door pedu paigara vanhu vakawanda. Ndobva vauya. Pakanetsa shero kikiri window vachizama kudhonza. Mama vakazosvika. Kwana mwana vakarembera vanhu vakutozama kuti varove nepliers kubvisa achi bagla bar. Shero musiyo unozoti mama vakatsamwa. Ini mama wangu akatotsamwa avatokurovi zvamuchose noti vanotokuuraya. Vakatsamwa chaiko chaiko. Zvikanzi unoda kuuraya mwana. Unoda kuuraya mwana ndakaudzwa mashoko. Asi ndakazozviroverwa hangu pa future. Mama wangu vaichengeta ndakambokudzwa kuti mama vanochengeta.
mama vanochengeta zvidumbu vanenge vachiudza kuti ndichakurova saka paunozorohwa unenge wakutuviri ngokuti kuzvihwindo zvapinda futi zviya ine tofunga kuti vazvikangamwa saka ndo zvakaita I knew kuti hauti disappoint zvako unongokufunga ndongofunga pepa ukarembera kutaura chikutegwa kuti shona hai tinodzitsikisa haakana tinodzitsikisa nyaya dzacho chero hanzvadzi yangu musi iwoyo akachema chiro svika ini ndanzwa tsitsi wanzwa nekuti anga ari mwana mudiki haachazivika kuti musoro uyu uchatozochekwa here ndichabva sei pahwindo apa ende zvimwe zvinhu zvaitwa nehanzvadzi yangu chero hako iwe ndimbosheya brother yangu ka aiti tikanetsana masikati aichema kana kuti ndaimurova stereki tichiri vadiki obva achema andi kana akwa kuenda kumanheru akaona kuti mama vakuya zvonzi ndicheme anokubvunzewo kuti ndicheme apa anenge atanga blackmailing yatotanga miranzo kuri kuenda nyaya mama vangu she would bring kana mabanana tumachips twavasiya palunch handiti saka mama vakasvika nezvinhu zviya zvidyiwa zviya kana zvimaswitsi kana iye anobva ati ndipe zvako indobva ndamuti kondogokupira nditi hanzina mama titi obva ati ndicheme ndotomupa zvikuza nditanga uchema ndozorohwa brother yangu takakura tichinetsana chero but akakura ndichimurova takazoguma kurwanda form 2 akandirova chibhakera ndikadonera pambedha ndikaita blue eye. That was the end of fighting, the end of it all. Anga murume manje andauza changu chakashika mudumbu ndikazwa kuti yes neuya anomboya panapa simba unochinzwa asi sheroka une madrama nhasi ndaseka live yenyu ka nezuro ndaita shanje ndinoona ndinoda kukandepa papa 2 minutes apapa idrama vamwe vatonene makangamwa sikuenda kuti zifunga nezuro ndaikangamwa mira ndichitanga kuita manje papapa unondidonhedzako sharp right okay ndinoda kubaya end live stream by mistake guys right mainditi so ndakubvisa chivekera ichi ibva ndatanga story yangu zvakanaka guys mandikurumidzisa kutouya mwese here emi pandenda kuti under pressure manje zvacho ndinoda kuti ndopa ndozitama multitasking ndesikadi kuti ndikauya ndikuita chimwe foni kusevha foni ikuita sei ndopa ndozowedzera time kasika ndikazowedzera time guys sorry izvenyu zvacho zvinenge zvakandondibata-batawo zvakawanda. I'm so sorry, I am so sorry, but ndikazowedzera time ka sorry guys ndinenge ndakatopresswa okuside kwangu. I'm sorry in advance mukazoona time yachinja because pandinda kuziva panapa pfungwa dzangu dzese dzisina kuekera dzisina kugadzikana ndina kuti ichi ndachigumira pachida ndinofanira kuchiendesa now. So yeah, that's basically it. Ndikazoona ndanonoka kuuya guys. Right, ndikudze yangu uyu before ndatanga kuika ndikini inonzi muswe Thursday tikutanga kangu ka program kari different. Someone ada kuya nestory yake kuti I think ndaipa title yekuti relatives manje chifoni changu chacho chimwe chacho chimukofera chaindi handisi ndachishaiwa because ndakungomanya ndakuda kuya paraba so handichazi kuti chifoni chacho ni chananyora title yacho ni meitori ndifrize nditsvage title uyu yacho nekuti inonzi chii meitori title yacho ni ndainyora ndikazvitumira title yacho title yemuswe Thursday maybe tombota matopics akadero titombonzwa onondavura pasiripo Sharon, right? Title yemuswe Thursday yakanzi relatives took my parents' property and left us homeless
ndo yatiri kuita taikini musi weThursday. Saka musi weThursday zvekufanira kutoita nezvekuti ndikufanira kutokurumidza kutosvika panapa because tataura natime yedu kuti tikutanga nani na6 p.m. Zim time nemunhu wachoni ari kuuya nenyaya yekunzi ndatoikanga guys, manzwa ndatichiko ndada zvekuiverenga guys, ndinyorerewo mucomment section guys. Handisi kuziva kuti ndatichiisa rachoni. Kana mainzwo ndokumbira ndakuverenga futi mundinyorera, ndoda kuipina apa yatuka nayo musi weThursday. Vari kunzwa ndokumbirawo mundinyorerewo guys. Ndakutaura futi title yacho inonzi, title yedu inonzi, ndikose kuikopa and paste in. Tione copy and paste, paste up. So this is our topic yemusi weThursday. Saka make a date. Nyaya iri kuyanani naSisirudo. Noaziva vakatombouya, saka Sisirudo ndovari kuya netopic iyi, and she's a good storyteller ka. So yes, iyo RuMTD haudero chamwari. Handina RuMTD. My parents left us homeless. No, totally different. RuMTD nesuka hayo wandinakidza chamwari, handinakidza. Yeah, it's very sad. So ndiyatoda pamwe tingatozombonzwawo dzemastories mamwe akasiyana siyana. Ndombodivhetawo from tumastori tangu tombotanga mamwe matopics manyowani. Hama dzotorera vanhu maproperties. I think tinokwanisa tomboita kaseries kakasiyana siyana kavanhu vanotaura hama maproperties. I also think about dzimwewo because ndogona ndichiziva dzimwe, but pamwe ndatongokanganwa zvangu kuti ipi yacho since ndanga ndisiri ndasina line iroro ndasina ndarigaya zvangu, but ndichagaya zvangu kuti ndizoti ndeipi. So topic yedu iyo ruhani nhasi wandinakidza guys. Angakoni kuseka guys, waona zvinhu zvakaita seizvozvo. Anyway, chega ndite yangu yanhasi ndichitanga zvangu tikukasira kupedza. So musi uyu 6 o'clock exactly. So what I'll probably do is sezvo ndanga ndichinonoka kumuka mazuva ano, ndichamake sure kuti nhasi yatowekeraka, nhasi yato Wednesday, ndichamake sure kuti nhasi chachingani guys, nhasi chingani, nhasi chingani imi hachazivi, nhasi handichatomboziva kuti chingani, nhasi ndiyo Tuesday kuti Wednesday, handichazivini, but ndichamake sure kuti ipopo Thursday yachoni painoekera. Yes, so I think ndo topic nyowani yatakutombotanga tichitombotanga kunzwawo mamwe mastories guys, tichidzidzawo zvakasiyana siyana nechi from matopics aya. Saka ndo yatiri kutanga musi weThursday tichienda mberi tichimbomixa nhasi Tuesday kureva kuti kunokuya vaWednesday. Saka nhasi ndikavata mangwana, saka nhasi pandinopedza patosodzoka futi live chava neimwe story time yangu inini, then totanga iyo yemaekera. Kana tadero taona tafamba nenyaya idzodzo dzakadero, then tozokumbira baba Masau vazouya nekastori kavo to dilute, because hatizodi, because ndoziva kuti dzimwe dzacho I know for sure kuti dzinenge dzichichemedza, ndo zvandozezvo, because idzi manje dzezakuinvwa kuti chii chakaitika most of the time. Pamwe vabereki vakaseparata kana kuti maparents akashayika, something like that. So I'm sure kuti inenge iri a little bit sad topic yatoda kupinda nezvayo, but at the same time I feel kuti kana maybe tikafamba tikaona kuti zvakunyanya kuti ange zvichiramba zvichisirisa, tatakumbira kuti Masau vauye vadilute nestory time inonakidza yavo yaya inombosekesa vanhu, tombodilute. Handikabvudi Masau nasisi tembeni venyu variko mukuzvinzwa, nyange mukasakominda mazvinzwa sisi tembeni
mazvinzwa ikoko kwamakagara muri kutozviona. I have a comment yekudzisa for story yeThursday. Chimbomira izvozvo Bhudhi tauri chimbomira da kuona kuti Bhudhi Masawi inaikira nechibhebhi chavo vari kuzviva zvinzwa here. Bhudhi Masawi kana pamwe vachazozvinzwa later, but it's fine. Tichavakumbira kuti kana tanyanya kuva said toita sei, tovakumbira kuti vazouya maybe kuma next week uko. Right, ndo zvandiri kufunga hangu. Because kana takafita kupinda muekera muma emotions asingaiti, because dzimwe dzinosiririsa guys. Most of them chokwadi chipo ndoti most of them dzosiririsa, ndo chokwadi chisina kana kumboda kuvanza kana munhu kana chi, dzitori ma-sad stories. That much I know. Saka guys, Bhudhi Masawi nechibhebhi chavo vabva vatotitiza. Havana mboti kana kuti cheers kana kuti chii kana kuisa full stop zvayo guys. But it's okay. Chirega hangu ndiite sei ndiendirire mberi neuyu yangu yanhasi. Asi muswe Thursday tikutanga something new. Anyway, ningirikini ningirikini zichiko zvakaitika ndezvekuti ndakupinda kamudi yangu yestory yangu yeuyuyu. Zvakaitika ndezvekuti pakangati first year guys, vari kuyuni munozviwisisa nevakabvawo manje kuyuni, kana kuti munoziva imimi zoitika kumakoleji pachichichi kwamunoenda kuya kana nyange kutraining pamwe zvotoitika futi. Zvakaitika manje ndezvekuti patakasvika manje unoziva patakasvika masi kuSouth Africa ka izvi zvingoti pamwe izvizvi nenyaya yekuti zvidiwo kunogwa kunoekera. Saka kuda ndo zvandakasvika ndakaita kuti madhiredhi angu anga akatarangana usingatombooni kuti rimwe dhiredhi riri papi. Ndofunga waitogona kutovhura avenue wotobva apa wotobuda wakupiters road ari madhiredhi akatarangana usingaoni rimwe riri apa kapa iri rakangonzi jwa ndobva patota zigepi rimwe rononzi jwa. Ndo zvaanga akaita aya pasi pemuzezi. Ndo madhiredhi anani nawo iwayo. Pandakaenda kupi? Pandakaenda kuSouth Africa. And I'm not even joking, I'm not even lying guys. Nechibhomba chake changu chaiva cheblack chaiti kana huruva ikauya ikati huru zvine simba, jaketi raichinja kuita rebrown from black. Ndo raiva jaketi rangu randandinaro. Apa rakabva kujonika jaketi racho nekuti aripo aya akambopinda aya aita sekuti chirini kuti asi ane chimabvindibvindi muhuro. Ndo raiva jaketi rangu randaigara ndakapfekerwa special meeting memwana. Tadero ndobva nemadhiredhi angu anga akatarangana apa kana makeup yacho ndakasimbozivii here kuti makeup ndaingozoita dzekuchenuka dzedza. Ndo yandaiva musitara yangu iyoyo, ndopukutira ndichidai hufufu hwacho hudonherera. Ndo yandaiva nayo nekuzora vaserini yaipenya isingamboiti. Madresi top manje zvakazoitika ndekutofunga ndakutomboita go back to memory then chaiyo. Madresi top zvakaitika kuti chimwe chidresi top chanani nacho ndandachitenga mubhero kupedza nhamo. Saka ndachitenga mubhero kupedza nhamo ka ndaiva ndine cheyelo chaiva nemapoketi mubhudu. Then kuti ndichizira chibhero chidresi chacho chika ndachita sei ndaona mumwe musikana aigara pamba pedu pavairoja aipfeka zvakadero saka ndaizvifarira zvinhu zvake mapfekero aita ndaimafarira ndoshuwa. Saka aibva apfeka kuti inzwa. Saka ndikuda kuti ndichidzokera sure ndichienda mberi ka muhwisise madhuramutuna ndakaita. Musikana uyu munhu wanga une chimiro changa chakanaka, hatidi kureva nhema. Chimiro chake chekuti munhu unenge wakadai so kuita madiagnosis ake. Sikaenda ndikamuona akapfeka akafitwa. Ndakafunga kuti still ininiwo ndikandotora same sitaira yaakapfeka ndichafitwa same thing nezvaakaitwa iye. Ndo zvandakatanga kufunga. Sikaiva nerimwe trouser rake rewhite. Ini vanati ndotodawo trouser yangu rewhite. Ndo zvakaitika. Ndobva ndandotsvaga munhu unondisonesera trouser rewhite. Ndo ndamudza trouser yako rewhite wakariwana kupi? Ndobva ndakarisonesa ndandotenga mucheka wangu. Ndobva ndandochida kurisonesera. Ndakumbira imwe kazini yangu kuti ndokumbira kusonesa because ndasikaendi kubasa. Ndandokumbira kuti kusoneserwa trouser rangu rakati. Ndobva ndandosonerwa trouser riya. Ndanda kuisa nechidress top cheyellow. Ndakatenga chidress top cheyellow kupedza nhamo. Ndokwandakaenda kupedza nhamo. Ndokwandaitotenga hangu hembe dzangu chinja handimbodi kurwa nhema. Ndatenga
chidhiresi changu chitopu cheyellow chaiva futi chisina maoko zvimasleeve zvezvo zvakadai so chechidhiresi top cheblack futi chaiva chisina maoko chakadai handitozivi kuti nekuda kuenda ichifarira zvinhu izvozvo asi muzasi macho chaizoita white saka ndozvidhiresi top zvandanazvo zviviri nechimwe chaiva chiita sekuti zvimaruva pandasinganyanyi kuchipfeka takachitenga futi kupedza nhamo ndichizvipfeka nezvimatirauzi chaivo akaita kunge formal ndo zvandaipfeka nazvo ndakasara ndiri kuzimbabwe ndasingapfeki mataiti nokuti ndasina mazivi ndadero paya ndatorana nezvinhu zvangu zviya pachaenda kuchikoro ndokutorana nedhiresi top dzangu dziya dzayeyellow yeblack nemutirauzi uya wewhite nerimwe jini nanga rakangote majini handitomapfeki because handifiti anouya ndoungana handitohwisisi kuti nekuda kwei achingoti nhango ndikapfeka sei majini anongondoungana achidzira zasi uko saka handitodi kana kuona jini because of that anondiitira kunge hamene kuti munhu wangu utanga handitohwisisi kuti why kudai ndiri shapeless zvokusvika pakuti jini ka ndikaripfeka ka runhu I don't know kuti sei richizotanga kuitoita rimwe shape inongoita zvainongoita saka because of that handitopfeki majini up to now handipfeki majini guys handitodi kuona jini pamberi pangu because of that handidi ndobva ndatazve majini plus zvakaita kuti futi zvimwe ndizonyanya kumavenga majini inhau yekuti pane musikana aigara achindiseka but ndasa ndazviziva kuti pese pandopfeka majini apa ndinoluka weird ndoluka weird ndaisazviziva ende futi at the same time ndasa ndakuhwisa bhodhi yangu ka ndasa ndakuihwisisa aitevedzera chiti ndikaona ndanyanya kuda kutevedzera vaya vakaumbwa nemacaves kudai uso saka ndeibva ndati ndikaona vakaderoka ndobva ndato saka nayo yakabuda akadaika ini changobuda same I didn't know kuti hazvindifiti guys ndazondadiro manje tozoda kutota because vaya vakaumbwa zvakanaka zvavanoita nyange vakapfeka jini rosvika ramugara ka vanosvika tumabhilds chacho obva apfeka kana kuti kajuzi but kajuzi keke kanenge kasina kuvhara bikina faso yaya kubva kanyatso kubuda zvakanaka indoti ndikuda kunoita same thing ndo zvandaibva ndaita manje ndinotenga semujini ranga rakapfekwa nana uyu pandakavaona nda kuchikoro nemuklasi vachipresenta uigona panda vachifamba vachiinda vanhu vamuka saka rakanaka harisi kubuda sei ndokuzizama kudai usu kuita sekuti iguru kuita sekuti rinoda kudonha kuita sekuti ndakaripfeka riri kuinda nekoko south west apa zipi yacho kuita sekuti kufamba dzira yoga saka zvirikufamba sei ndainda kumagenani pakati pepe tamuSouth Africa tatobva kuZimbabwe kwandabva nemabhiro angu andandakatenga ndamatisa muchibheki changu ndaenda nawo ndakurosa bhodha nawo ndinawo zvakare nezvimwe zvimapushi zvainge zvaiva up to now ndino kuti ndakazvitengere handambozvipfeka kasvika pakuzvirasha nekuti zvanga zvingatopfekeki ukada kuchipfeka kudai chaiti ukafamba chonovhomoka chichindorashikira kumberi uko most of the time ndikapfeka chipushi izvozvo zvaiti ndikada kuchipfeka kudai ndaiva nenharo yekuti ndakatenga zvinhu izvi kumachina shop kugaufu saka ndati handasati ndambozvipfekawo regai ndichipfeke chinhu changu ichi so handaita maruva ayo kuti takamatenga saka anofanira kutoshanda ndo zvandaita saka ndati pese pandoti fe munhikiri imomomo ndo pane ndikada kupfeka nechijinika anenge anzi masikini jini achoni ndapfeka sikini jini riya chega ndipfeke vasikana vaive pandaona kuchikoro vanga vakapfeka vakadai chega nditevedzerewo ndimurumukawo vandiri kuexercise kutira mangwana pakubuda toenda kuchikoro zvakare nakubuda exactly like zvavanga vakaita chaiti ndikada kuchipfeka ndikada kufamba kudai chaiti pa chobva chati kubuda mushoka chinokwira kudhoko ndibva ndapera mungu tosaka ndiita sei because nda kuti vanhu vazviona kuti ndine zvipushi zvakaita sezvizvi uone manje ndiri murumu ndega guys tosaka kana manje vanhu vakasazviona ndoita sei tozvibudisa pashi rekuti vanhu vangu vanobopinda mumba mangu kuti ndine mapushi akaita sewaya nyange ndikasamapfeka asi chero vazviona ndikati kana vanhemewe ndakaenda kushoping ndiri chiguru because kuSouth Africa zvazvinoita manje kazhinji kachoni kwairyisa because iwe uri one ka waigona kubirwa saka hapana munhu aizoziva kuti wabirwa kana kuti waturwa nepolisi pamwe unenge wakangapo passport saka munhu anokwanisa kuzoenda newe munhu anokwanisa kuzofona ka munhu waunenge unaye saka taizofamba newe mwasikana so
zvaizondibaya vasikana vacho futi vandaifamba navo vaiti vakapfeka semu majini ataenda kumangena nepakati kunotenga pane zvimwe zvimajuzi zvaiva zvepingi zvine kola yacho inenge newaiti nepingi yeye nemutsara wakadaiwo so uyu zvaitorwa nevanhu vachienda kunohodhisa kupi vachindotengesa kuzimbabwe taizviona pamagena nepakati zviita ma25 saka obviously it was our first time saka taitofara tikaona zvinhu izvozvo zvakachipa kudero chose tese tikutenga uya kutenga reblue uya kutenga repink my favorite color was pink ndiri kuuniversity. That was my favorite color, pink, nothing else but pink. Ndobva tatenga ndatenga juice repink, another dress top repink, skin tight yepink, tumatennis twepink, tumaslopes twepink. Ndaiva miss pinky, sun hat yepink, everything was pink, dinner dress pink. That was me. Ndini uyoyo. Ndobva tanzi kumajini ndataura kuti nganditorewo 2 ndobva ndatora 2 wangu bva wati takutora same atatora uyu tiri kudzokera kumarezi kwedu kuya tonosvika totanga kuzama kati chipfeka tazama yajambusutu mirai muone pane imwe yembada ndakazombopindira ndigai pangu vakomana vacho vaizonditiza ini ndobva ndainhingirikina pepe tatenga zvinhu zvese zviya apa guys muri kuziva kuti apa vanhu vati uri kukombita navo uri kukombita nevanhu venyika yese vakasiyana neveimomo futi munyika imomo apa iwo ganda rako asati atombochinjukira kana kumenyukirawo kuti rinzi nyange zvavo ndiri mutema asi ngaringoonekawo kuti papfuura nesomething nice. Handaiziziva kuti kune black pawo, handaiziziva ini kuti kune chinhu chakadero. Tadzokera nemadhedhede uyu magena epakati aya ndopfeka zvakanaka unongoda kupinda uchikuro uchishamisirira. Saka taizoti kabva padhadhlights paipai mandi makuseni munenge muchibuda muri zogurushushu kudai. Saka but kune gang redu taisvika tonoseparata mumwe unoita accounts vanoita chakati vaizita kupi kumadepartments avo. In mandi yacho I couldn't wait. Unovataka zviri pamusoro pekauchi kuti mandinongomuka ndikuti ndichimuka kana na 5 o'clock AM unomuka mai mwana. Asi madhread asati ndabvisa aita kuti pamwe ndisaonekwa nemakomana veve. Arimo akangotarangana arimo ndakatoita most 2 months nawo akangotarangana ari mumusoro imomo madhread aya ndichivhura muchunjuzuru wangu ndichinda asi ndakati kana ndibvisi. Ndakatombosekwa futi namwe madam vakanditi wakarukwa nani kanzi iwe chero chamwari kusaenda ku South Africa wakada so zvinomakisa hazvitoiti zvakaizo zvakashata. Vakatondiudza kuti zvakashata ende zvakashata zvakashata kune zvokumbodora vanhu emazvezve aiwa zvakashata zvandoreva ndizvokuti zvezveka unonatsa kuona kuti iri iganda iri ndo rimwe braid iri iganda iri ndo rimwe braid apa pane mhopo apa ndo mabraids andiri kureva iwa kungoti paifungidzirwa kuti panenge pakadarika nemabraids ndo zvanga ndakaita izvozvo ndikati unoreva nhema vaenda nawo ku South Africa ndakadero 2 months ndagara ndakadero ndobva apa ende kutoshuvirawo kuti ndionekwe ndichokwikwidzao manje yasvika mai mwana ndatora jini rangu vasikana yamba ndavunza ngupfeke zvandopfeka majini ndati yes neni kupfeka jini ndatora jini rangu nyingirana kuti tenga mabelts akafanana ndatora jini rangu rangu reblue ndatora chijuice changu bva wati kupfeka kuti majuice twedu tokati ndatorawo juice rangu tatapfeka futi majombo tatanyengerana kanonyengerana ndo majombo rekuti waiti ukaona rimwe jombo rimwe wati wakatengepi jombo rako toti ote takanaka toti chiniperekedza tinde kunotengawo majombo rangu different design asi same shop ndo zvandakaita tapfekawo zvaindibhozi kona vanhu ku South Africa vakapfeka kana kuti jini so woisaka jombo guys unoti yo zvinenge zvakabuda zvakanaka even nemateza zvano wobva wapfeka pane mamwe mabhacha vanenge vakapfeka so vanenge vabva abuda zvinenge zvakanaka. Ndikatomboita obsession yekuti ndoda kutsvaga jacket kusvika ndazoriwana up to now I have that jacket regrey kwandiri ndo pariri ndakati kana jacket iroro ndakaritenga richidhura handitomboripi munhu jacket iroro nditori naro kubva 2010 kusvika izvozvi muno murumu mangu nditori naro chakuredza zvangu mangona jacket racho ndotova naro ndotofamba naro ndikati handisi jacket iroro rakandidhurira ndikati kana ndorisirechi ndori pano handidi kana ndibva
ndapfeka jini rangu riya ndikati ndichapfeka ichi because jaketi rangu riya rinoita kunge rekuti rikapfurwa nedust rinochinja kala handichapfeki iroro because ndikaona kunge sengeri ranga risingachandifiti pepe ndobva ndati no ndakusiyana nariri ndakuita zvichii ndoakatonorira kungaedza mumabheki omo ndobva ndaita sei ndabva ndati ndakufokasa nechipingi jesi changu ichichi ndobva ndaita sei uchazoti atakatenga futi mahetsi echando hika kuti asina chazivi ipapo ngareva nhema I think department iri kumahetsi ndazviziva mahetsi andakatenga ndikazombotukwa nemwe musikana kanzi haiwa ndosoka uchipfeka zviheti zvinenge zvaparafini hamuzasvika zvimaheti zvezvekuti hazviriko zvokuti waipfeka ka wodaiwo so nemabraids wongonopfeka somewhere half there mabraids ako ouya akadaiwo so but wakapfeka chi wakapfeka mahetsi wayo akandonituka kati ndosoka uchipfeka chiheti chinenge chaparafini tikati right vananyana akanditukira zviheti zvangu izvozvo ndati unoreva nhema iwe ndine uyo ndobva chi ndapfeka zvangu ndakunda kuchikoro tapfeka ndini zvinhu zvangu ndakunda kuchikoro pepe taizonzi manje especially communication media studies ndakaita media studies kafuti taizoti kana tichiita module yaiya manje aiti tisatuta wedu kakari kamusikana kamuzimbabwe kachita masters saka vaiti vanhu vanoita masters aya ndo vanotiita sei vanotuta ma-first years ma-second years ndo zvavaita so this lady manje aiti every time mclass waifanira kuinda pafront monopresenta guys ndopakatangira dhirama rangu rese but this guy inini wandaifarira anga asiri kufaculty kwedu wandaifarira aiita accounts handina kuzvifungwa kuti kuma-commercials kwakewo une munhu pamwe anenge achipenyerwa naye inini ndaingovawo nevisualization yekuti chakubata zvangu ndozvandaita sei ndozvandaiva nazvo ndichimugaira hora zvangu mufesi ndikati no problem ndokubva tainda pamberi pepe saka zvezvaizoita kuti kumatutorial rooms tumaklasi tudiki pamwe muri 20 but mune musina kana kuti chikavhara mune makangomira kana pamberi pemamwe wako wotosimuka wototanga wototaura kuti hi guys so I picked this topic because of this and this and this and this wotopedza wotaura nditika wotonzi next kana kuita debate kana kutongoti what is war wotanga uchiita debate about that ndozvaigona kuitika vagona kutokudza kuti saka what are the advantages and disadvantages of media moenda pamberi mopika motanga kuti sei kunotaura tikutaura pepe indazivei kuti tirauzereisa raita sumbunyu richidzira rakadai handiri kuti pamwe uyu gumbo rashonyororoka rainda uku pamuchunjuzuru pepe pakadaiwo so apa pasei papapapa painda sure here kana kuti paita sei handisi kutombozviziva ukuwo ndingokwiridzira mai mwana izvo kuda west yangu yaita doko here handizvisi kuti chii chakaitika ipapo kana kuti ranga radhamba here I don't know asi chandozvanje kuti ndakasekwa zvangu ndakasekwa kwete zvokuseka zvezvokuti kundiita shame endiyekera yaya but like mafriends angu anga akutongondiseka kuti saka iwe nhaiwe Sharon handitombozi kuti nekuda kupera kupika majini ndikati nekuda kwe indasandazviziva kuti every time pandopfeka majini ka something is funny nemajini aya asinazvizivi indaitoonyererwa ndichitodawo kutoti ndichizviona semunhu ari kuti akapfeka jini I look like those ladies vanenge vakafitwa vakaumbika kudai ndaisingazvizi kuti kune mkwava it's like this diagram horizontal saka ndakasingazvizivi ndobva ndakana Sharon shamwari kana majini asi akuita mwari ndikati kunekuda kwei ndikati aiwazve saka zvikanzi kwete ndikati bvanati right ndobva ndaenda kumba bvanati iri kariti cheka nditaise rimwe racho because kwaiva nezvimamira zvakadai ndobva ndapfeka rimwe jini ndikati kusaka what's wrong handisi kuona zviri wrong pajini rini chii nekuda kwei musikana ngaita saka ndobva ndatanga kufamba manje pakufamba pepe ndobva ndezoona kunge riri kuita sei riri kutaka kudzika takati kuti zvonini rakicha yangu ito yarambuka majini saka chichaitika handikati kana majini handichamadi ndonamboita zvematracksuits matracksuit pepe ndakasingazofile comfortable ndakangoita one tracksuit nema dzangu ndakazai green yeva green yakati bha ndikasekwa neumwe wakomana wekubhotswana vakatiseka mukomana wacho ndaimufarira futi nditongobva ndasina crash naye apa ndichida kumbotanga kuita kudiagorasi ningirikini yangu yekuti pamwe mukomana ndofunga pamwe dai handisakanga asingandioni data yegreen
green yange yakati bha guys, not yakasvibirira ba inenge se yellow ine yobva ita green ichikushauta kuti naiwe urise ndo green yandakanayo iyoyo. Up to now ndotofunga kuti I don't own anything green chakati bha kudero kaini. Even my t-shirt ndofunga ndikatozosangana ne-t-shirt yakadero ndakubasa kwedu yakati bha kudaro. Ndakanotenga jacket guys, let me tell you dramana ndakaita. Ndakanotenga chijaketi netrouser racho zvanga zvakati mpa zvainyatsa kubudisa kuti bedwe apa paita mugano apa paita chakati. Inini handakamboita basa nazvo. Ndobva ndati musiwo ndoda kuenda kuchechi service yemusi Wednesday. Mai mwana ndobva ndatonzi kuchechi service ndikati yes because ini ndaiti ndikaenda kuchikoro. Kune vamwe vasikana vandaiona ini vanga vakafitwa nematracksuit iwayo zvanga zvakabuda zvingamboiti vamwe vachipfeka white vamwe vachipfeka white ranga ragara siri department ndabva ndati I'm gonna choose green since ndisina green. Green yakati tikatobvunza green are you sure? Ndikati yes because ndakuti pink ndinayo yakawandisa saka handidi anything but ndoda green iyoyo inomhosa vanhu. But ndatoda kuenda kuchechi. Chechi kwandikuri vakakura vanhu vaiva vakapfeka masutu maformal vantu vane mota vari kubva kumabasa kuuya kwandairi vakuya vediwe ndofunga even mabradha pamwe anga arimo vanga kuda kutongozama kusikisa ka. That was the last day ravakangonzwa ka-feeling towards me because green iyoyo was a disaster. Ndokubva mukomana wekubotswana aiti akati I've never seen such. Aiti oh my god I've never seen such. Ubvoti akazonditasobvoti apa ndanga ndaswera the whole day even mulibrary ndaisimuka ndina kunobata mabhuku kudai library kune mashelves gaya ndotanga kudai kunotsvaga mashelves kuti ndodarewo here ndodare lamingrikiniki ndodare journalism ndodare communication ndichida kuti vanhu vandione kuti ndine sex tuniwani yegreen yakandinakira izvo. Jesus zvanga zvisingaiti. It was horrible. Zvanga zvisingaiti apa asi kutomboziva kuti the whole day kuda ndaswera ndisvodedza ndiri mugreen mhamba yangu memwana ndichizvida nditi ndikatisimuke ndoenda kukantini kunotenga kana machipisi mandisina futi ndonotenga machipisi. Unoziva that feeling yekuti ako something new uri mustudent kana mwana mudoko ipapo you know that feeling guys. Mese munoziva kuti unongoda kuti people should feel me ako something new ndiri kuonekera kana step inenge ichichinja. Ndakachinja step china mukantini kuenda kuva kunogara mafese kwainonzi kugara mafese kuNigeria mafese kuZambia mafese kuMalawi vaingogara vari muzvigrupu so ndo zvavaiva izvozvo vachimwa kapu zvemakofi zvimachichichichi ndokwavaigara vari uye mabhired kudai pane mwainzi mana rikrosika ariko tikati ndikaenda ikoko mai mwana takamuenda apa pati kuti izvozvo ndochaunoziya uchipinda imomo ndobva ndasvika anamira mukiu ndikuda chicken ndiyekera machipsi enyu akanzi akati mukandini momoingoseka mukandini makangoti zvokwadi zvigo zvatiri kutaridzwa nemusikana apa ndaiva ndisina kana laptop bag ndaifamba nechilaptop nechibheke pane zvimabheke zvatinopuwa zvezvo wasvika pamonash zvinenge zvakanyanzi monash chandaifamba nacho chimuikira ndichifamba nacho ndichizviti vasikana vaiva masaladi ka pane vasikana vaizonge ndiri kusanganisa nyaya dzachone sezvo dziri kuuya ndichitaura kudai pane vasikana vekuNigeria so vaiva neganda ratinoona mumatv muzoti in real life vasikana vekuNigeria vakatodero vamwe vacho vazhinji. Ganda guys unofunga kuti iwe are we bathing with the same water? Chichikuitika ganda remutv risina kana filter apa manje vamwe vacho vaigara vachiflya like vamwe vacho vanenge vatori mabusiness saka vamwe vacho vaizongouya kuSouth Africa vachiti mastudents but vanenge vachitoita mabusiness ndo zvavaita. Pane mumwe aitongofamba akapfeka maheels every day ndoranga ritori yekera rake riro aitotaka kutengesa zvake izvozvo nemabrazilian wig asi aya saka aitongozikanwa kuti this one is a rich lady achidriver bango tobva ndamuona saka ndaiti ndingamuonawo ndomuona akachifamba akadai even nekabhegi kakande indicate I'm gonna call that lady kuNigeria uya ndobva ndaita sei ndandasamona chibheki rangu chibheke futi kuti bheki mozoma zibheki anoita ngemazvimashoping bhegi zvezve zvonyorwa kunzi monash inini manje with mine let's go saka kuzvida pane pasina kupinda here negreen suit yangu iyoyo. Green suit yangu ndakaenda ndikabva ndikaenda kumwe kwaitengeswa mamwe masoseji ainaka so pakasiyana makandini acho ndikaenda ikoko ndikada kutoenda kana kuadmin kunovhunza chero chekunovhunza kuti chakati ndikabva ndikaenda kuma upstairs ndikabva ndakatenderera that day
aitenderadi ndobva ndaenda kusvondo. That's how crazy I was with my tracksuit yegreen iyoyo. Ndakanobuda kusvondo. Kusvondo kwaitova futi kwaiva kuchiko kunonzi kuchikurandbag. Tikaenda nekombi tikaenda chechi yatanga. Guys, drama tikasvika chechi yatotanga yatopakati vanhu vakuda kutoita magresi aya neekera ndofunga kuti vachiita sei vachitapedza kuparidzirwa. Tikasvika vanhu vese vakagara ndobva tasvika tatsvaga zvinoitawo Jehovha wedu. Ndikaita Satani ndikaona chasiti kumashure ndikaona nzi ndinogara uko kumberi. Chifunge kuti iwe unenge wabva kusure uku wabva kusure kuya uri kufamba chechi ikakutarira. Ndichifamba netirekisuti yangu yese miganhu yese yanga yakadhinda memwana kuti apa pane chi apa pane mhopo apa pane chi. I didn't know. No sure I didn't know. Saka manje chi ndasvika ndadire mukati mechechi mimi ndibva ndazonzi tirekisuti yako akaitenga kupinda kuti ndikaitenga kuJoburg. Sonzi oho hai bo vanyarara. Kusvika manje chi ndazoti no, why is it munhu yandisi aseka kati I've never seen such musikwana mupfesi. Ndikati unoreva nhemewe. Ndakaipfeka ndobva ndaenda pagirasi ndobva ndazvitarira ndikati yakanaka wani chii chakashata zvidya hangu hangu zvangu ndozova kuti hazvina kunaka zvokudero. Saka what's wrong? Ndobva ndatendera ndikati my Jesus help me. Ndakasvodedza zvingamboiti ndikasvika ini ndichaenda sei kuchikoro. Ini ndakaita dhirama kudai ndikasvodedza ndikaparedha everywhere. Ndichaita sei? Chasvoderepi? Kana kusvondo kwacho ndakatongoita 3 weeks ndisingaindini. Ndaisvoda ndaisvoda nekuti it was a disaster. Ndikaita 3 weeks ndisingaindiko ndaisvoda ndofunga vanhu vakandiseka zvingamboiti vakaninyeya kuti muone Christmas tree iri pano. Kana ndikati unoreva nhema ndobva ndaita 3 weeks dzangu ndisingaindi. Apa chijaketi chacho chasingambobva chachakangoita chitukutuku kachijaketi chacho. Zvakaitika ipapaya ndobva ndodzokera sure ukuku. Izvi ndiri kuita ndichiita sei ndichiita zvese kuitira kuti muzoona zvakaitika nemukomana uya manje. Musi uyu ndakanda buda mudhirama rangu remajina angu aya, ndabuda mutirekisuti dhirama rangu, ndabuda futi mupingi rangu yaya pingi ndakaisekerwa futi. Ndakazombonzi Miss Pingika. Vamwe vakomana varungu vanzi Miss Pingi. Ndaita sei ndabuda mudhirama rangu reMiss Pingi. Ndikazombobvunzwa nevanhu paresi kuti are you a student here? Ndikati yes. Zvikanzi what kind of wearing is that? Ndikati zvona like Pingi. Ndobva lakini ndobva wangonditasavhwa tasadivi. Ndobva manje zvazvosvika Sunday ndikati handidi kuenda kusvondo. Saka zvapaita paapartment apa manje waiti waigona kutobuda padhadhli zvapaita paiva ini ndaigara mu9th floor. Pamufirst I don't know akasagara mu3rd floor. I think aigara mu3rd floor. So kwa kune madepartments akasiyana siyana matype acho kuti 3rd floor kuside ku 3rd floor kuside ku 3rd floor kumwe kuside chese ringori chi excuse me pasame apartment. So now zvakaitika zvekuti ndakati dakudzira downstairs ndondinga zvimapotatoes pafront perezi redu. Pakuti ndibude waifanira kubuda nechikadhi zvinoita kuSouth Africa zvokuti unobuda nemakadzi. Ndototi ndingaita sei ipapapo if I don't forget zvakanyanyanya ndanga ndatenga pulling socks. So ndanga ndaita gandimbopfeka ndakazviona zvese zvandaingoita ndaingokopera ndakazviona zvinani zvakapitwa nemumwe musikana waigara taingojamba 1 imba toenda pane imwe. Saka musikana wanga like life yake inge different neyedu azhinji because iyewo anga akurira kumadheudheu. Saka zvimwe zvizhinji anga ari well versed munazvo plus anga ajaira kutotravela and anga nehama dzanga dziri abroad hope. So pahembe apapa anga akatibhera atitombori kunyeba type anga fashion wise anga ari pamberi pedu kupfuura isusu because isusu vamwe tatabva kwamuchorochozo saka kutoti tizive kutoti kune chaitika takatanga kutozvizira tasvika muJoburg imomo. Saka musikana waka even tumasiketi twaipfeka tumajipsi tumachichichi tumajokets aingopfeka zvinhu zvingori nice zvokuti waingozviadmire. So zvisina kana effort ndozvaanga atori. I think it was into her. Saka mumwe musi zvakaita musikana waka akaita sei anga akapfeka ndakamuona inini ndozvakaitika anga akapfeka pulling socks ndobva apfeka kashort ndobva apfeka nekajacket. Ndaita sei ndazviona ndazvifarira. So inini manje ndanotsvagawo pulling socks kuEdgar's. Ndozvifunga kanditopinga chete
ndakatsvaka pulling socks kuEdgar's. Mapulling socks ekuEdgar's manje akasimba. Pane ataitenga pangena nepakati mapulling socks mamwe aita kunge uyu see-through, mamwe aita masareba. Ini ndasingamati. Pane mamwe andakangotengawo zvangu, but I was never into mapulling socks nokuti type iyo yekuti waiti ukada kuipfeka kudai paunoda kunokwiridzira kudai raidhadhamuka rese, rotodhadhauka rese rangu wasara ramamvemve. Ndozvaitika. Saka ukabva ndatanga kuita sekutaka kumamaka mapulling socks. Kusvika manje ndazoona type yangu ikapfeka musikana ikati mapulling socks ako unomatenga kupi? Ndobva atotaura ndomatenga kwa ndikati anonzi chisirawo, bva atondiudza aitotanga kudhura zvatapi yemumwe anotota kunge masocks chaiwo, but ari mapulling socks. Ndonhani anotenga that exactly type yepulling socks. Ndo andakafarira ini. Vana matenga kuEdgar's, vana machengeta. Ndichiti pamwe ndikaenda kuchechi chadi chamapfeka iwayo mapulling socks. Sezvo futi kuchechi ndandaona vasikana vekuchechi vakapfeka mapulling socks. Saka it was kind of like a thing. Ndobva ndatinoreva nhema. Ini aya see-through ndaita kunge maresi handimadi. Ndoda aya ndo andoda. Ndanda kupi kuEdgar's. Ndenda muEdgar's keko bva ndatoda pulling socks iroro. Ndakatengera kuti ndigone ndari kuchechi, but musi uyu ndikabva ndati sezvo musikana akanga akapfeka chikabudura chake ndobva aisa pulling socks muzasi. Ini ndoda kuti ngarimbopfekawo hangu pulling socks rangu. Ndopfeka nechidhirezi changu checho chandakabva nacho chekuZimbabwe chandakatenga kumupedza nhamo cheblack chine white chachiya. Ndodi ndobuda kwangu singatombonyanya kutonhora futi musi uyu. Ndati sezvo zvimaposhi zvangu zvindinetsa let me practice. Vanhu vasipo nhasi plus ndokosao kufamba nazvo here. Pandabuda zvakaitika ndaitova neabhoti 20 something rands kutenga mapotatoes. Ndatobuda padownstairs atobaya chieleve kubva munanithoblo zvakanaka. Ndasvika padownstairs. Saka tese isusu weather window side tainoshandisa same chielevator. Ndapinda pepe. Mozwa ndichiri papo, teach me please, ndeipi yamunoti elevator neyamunoti lift? Chinhu chacho chinodaiwo so chekuti unoenda pamasteps ndo inonzi lift here kana ndo inonzi chii? Up to now chokwadi help me chionzi chii zvinhu two zvinondiconfuse because vamwe vanoti hanzi haisi lift ielevator, vamwe voti ilift haisi, but kochecha chatinoti turu wobaya number 6 wodzika pasi haisi elevator yacho here. Vamwe vanoti hanzi haisi. Saka ndiudzewo chimbotaure mucomment section because up to now zvondiconfuse. Ndoshua ukaenda pane checha chaunokwira kudai pamasteps chotanga kufamba zvacho wakamira pacho chichiinda unodaiwo so wako neimwe floor chonzi chii? Ndibatsireiwo guys because inini right now pamwe ndikutotaura zvinhu zvisiri izvo, but ini chataipinda ndechekuti unobaya dhoro ravhurika wopinda mukati. Ndo handiri kuti elevator. Kana ndakoniwa mubva mandicorrect. Handinasi kuziva kuti chonzi chii zita racho because vanhu vanotaura kuti ilift. Saka handinatsoziva. Saka ichocho chachoni saka thanks because pese apa ndaitotaura zvisiri izvo. Nhai vedu waizoonera toda kutoonerwa nemazivo right chinovhurika kudaiwo ndo lift. Saka ndaenda mulift muyamuya. Ndakajera kuti elevator guys. Tapinda mulift muyamuya. Tapinda mulift ndobva ndadzika pepe. Ini ndikunodzika padownstairs. Tasvika padownstairs pepe. Saka uzoti ukaenda kuground floor unenge wakutonobuda wava kugym. Tadzika mumulift riya. Ini ndikutofamba. Waizofamba somewhere kudaiwo so changa ikakoridhoka diki so, but paunenge uchifamba pane maglass unenge uchiona munhu ari kubva nekokoko ndozvaunoita. Pana muti ukomana vandatasa kumashure kudai so vandatasa chilift cheche kuti pane munhu ari kudzika here, pane any number yabayiwa kuti iri kudzika here, pane floor yadi. Vandatasa vandaona kuti nope hapana number yabayiwa. Vandati check masettings. Vandatasa kuti so kumashure kwemukomana uyu kune munhu ari kuuya kuti akuswe nakuna ari kutofamba ega achizvida. Guys, I was like my crush. Something is going to happen. I don't know what, but someone because mukomana uyu I don't even know if aitondiziva. Ndakasingatombozivi kana aitombozoti kune munhu anonzi Sharon. I didn't know. Apa kasangana basa nini? Anga asina basa nini chose. Saka anditoziva kuti aitoziva kuti ndino exist pachikora apa. Pese kutozvida apa
fisi yaiyonzopfeka like tukatoti mafomu awo ane kahuinosoka coolness pamweni nameno pamwe wakomana vari coolness ndo vanonditora maziso angu handitozivo but ndakangofarira kacoolness kake kanga angori nako guys ndaitobaikana kozi ndaiti aigona kumbotanga kuda kutaura nevamwe so vanga vakanaka so vasikana ivo tangoti saka hausi kundionawo here wakandisa wane muno deng umwe musi bvatazomona kutaura fine umwe musikana wekudepartment kwedu yei hai papa ndopandakati wapawa ndibaya panyama neti why dai wagumira kusaidi uko vanhu vekudepartment renyu uko because kunoku muzimbo ndanyanya kudhira nemazimbo zvangu ndo andanyanya kudhira nawo ndoshuwa ndakambokirasi nemuhusuru wekuzimbabwe ndoti remember muzimbo kana ndikaremember ndinouya naye because zvakawandisa 3 years guys is not a joke zvakawanda zvakaitika ndobva ndati kana you know what I like this guy ka ndakamubvira kare izvoda kutoita mu3rd month this guy atombondizivi atomboni mhorosa actually apa kutosvika kutonoenda futi ndakazotomuona by mistake mumwe musikana murumi imomo guys ndakatonzwa apa pachiti pamwoyo pangu pakati popopopo ndamuona ari kumusikana wekudepartment kwatinodzidza isu no ari kuitei what is he doing muno apa tatoenda zviri kuti unotora unombonogara musikana wewe unomugara musikana wewe ka takuti umona akatogara mukomana wewe akatokugarisika pacheya like what why would you do this to me? Why are you playing with my feelings? Ndakangomutesa ndikatasadii asi ndakagwadziwa akuzogesi ndakabva ndangoti kune musikana yaya ndakabva ndati ndakunzwa kuti vari kudanana here vanhu ava chichikuitika ndakatomboti gare ndimo ndichongoda kungonzwa one or two things komana yaya batanga kutotaura nawe apa vaitotaura kunge vanotogara vachishanyirana guys like why though kuramba vachitaura tikati ndakuinda musikana yakopo watoramba nekutotiperekedza nekuti mukomana yanga ari muti vanodanana toziviwo asi asambwa anything about this guy kuti vanodanana naye inini ka before ndasangana naye padownstairs pepe ndanga ndati zvinobvunzwawo umwe kuti imi mukomana uyu unodanana nhengeri kanzi akana vanenge vangori mafriends ndikati vatova mafriends kudeni because vaitenga kutamba kachikudu kachichikeke kuti vanogakuhwanana keke saka manje ichina ndakatoti chikudu ichi was supposed to be my chikudu saka why saka mwana atamazoti ndinoexist apa ndakamuona ipapo ndakati it's a duo that guys because panapa I don't know what's going to happen ndikufanira kutobuda nemutactic I don't know what but mutactic pane something chikufanira kutoitika muno mukorido nhasi korido ranga rakareba pasina ndataramba ndakatasasure kuti nekumberi hakuna here uri ita time yacho ndanga time yanga yakanaka because vanhu vazhinji vanga vaenda kumasvondo vese vanhu vazhinji vanga vaenda kumasvondo saka hapana izongondiona ndichiita masaramusa angu mukorido meme saka ndicha sei kati ndikapesana naye hambori mhorese mukomana ndiye munhu asikambofaka nimhoroso uyu iye akandiignowa mumba memusikana yayo ndikati kana noti vanhu imaiwe vandafamba andichigayaka ndikubva neuku yari kubva neuku tiri kuda nosangana kudayo so ndikufamba so totoona atotasa kudivi chamwari kutipfuurira takatotanga kutipesana kudai ndikafoti achandimhoresa ambonimhoresa noti vanhu imaiwe why tiri two muno mukorido no one is there hapana kana aripo kana one ndibva ndati ndichinda kumadziro ndichibata ndakadai ndakabata madziro guys ndikati apa menju ndakaipaka maplaying socks nechidress tape changu ndabva ndadi ndabata yekera ndabata madziro ndichiti manje ndikavhunzwa kuti uri kurwara nei ndoti ndiri kurwara nei mukomana yabvadzo hana kuzviona ndakati maikani matarisa kudaiwo sokuti ndioti azvione here ndichitesa neziso rakadaiwo mukomana ikana mbozvinzwa ndati maiwe ndizvo ndakabva ndoita ati maikani ndati hasi kuzviona kuti mukomana zvakuti ndoita sei akutondokuona kudaiwo so pakuti achipinda muchielevator saka akandisiya ndiri pano ndinichaita dofo ichi vanhu achatanga kufamba achiudza vanhu kuti
ndakamaiginoa ndichidzamere ndikandasvika pabulo mandavata ndikadeuso nditi maiwe avachazoti manje akandifunza kuti chii ndichati chii because apana kana chandati apana ndachandiudzawo nekuti ndarwara nei guys nyaya yakaita zita serious but oh my god chii but chii guys ndakatanga kusekera but litu didani kuti auye isi kupera apa guys ndakaita sei ndobati chii ndobati pandatangofungwa ndoti chii ndibatwa nebayo ndikukupera simba ndikuwakuwekera mapotatoes angu andanga ndichishuwira kuti ndinotenga handina kutozomboendako vandati saka ndoita sei kuti zvinyatsoita serious vandatonedzera kati kati wendi ranzi kandandinako vandakati pu pasi kuti maikani kuti ndinyatsoita sei kumugrebha kudeva vanditi uye asingogona kusimuka mukomana baya bada kuti sei kuda kundibatsira pakanomubatsira pepe ini vandaisa ruoko rwangupi beginde ndikati aiwa finally unoinda zvakubva tichi 3 months ndichikutsvira mumwoyo mangu but that was the end of seeing that guy guys anozombomuona futi kumene ndabva ndaita sei vatangondifamba akandibata nechimuchiuno ini ndakadeuso pakaishuudha rake ndakaenda neapa pandakadeuso ndichienda bhatura mimba ndati mari yangu akaona mari yangu yandakati pasi kudai kudonedza kuti ndozoti handisina simba mari yangu otiongezera zvekuti ndiongezera mubachazivini mari yangu but irikopinati iyo kumene vatenderera neni kudai vadzokera neni ndirimo apa mukoridha muna vanhu hamuna vanhu ndikati jesu ndikangoonekwa chete munhu abo ndobva chii ndobva anotora mari yangu sabva toti are you okay kati yes ndozopera simba baiwa nemabayo somewhere there zvikanzi papi ndikati somewhere here ndikutsvaga pacho kuti papi pandonebayo pacho zvikanzi unombozviita ndikati ndakambozviita ndikatobewa nemabayo ange isingaiti ipapo zvikanzi patitanga kutsvaga musodzi ungauyi musodzi haungauyi ndikati musodzi wenyu musodzi help me zvisineyo mufesi anga asingamhanyi kufarwa nevanhu pachikoro papapo mufesi iye anga egara ari serious nendimwa mvura nda kutopera dry throat mufesi uyayo ndobva aita sei no handitombozivi kuti ainhuwirira sei apo tinova handizivini ndobva chii ndatofunga kuti kudachataita take care of me nekuda sei ndazondamudonherera kudai afamba wakandita take care kuda achatanga kuya kuzondionawo kuruma achiti are you okay every time guys munhu wakandiisa kwani munhu deng mwana bva mufesi umwe anga asinganyofarwa nevanhu pachikoro ipapo hamene ainge wawo serious ainge wawed mufesi anga asingatotaurii nevanhu ndozvaangatori mufesi yebva chii mai pandikangomuona ndikati wabudire chimwe mumhako go away ndikanganisa kuti zviri mufesi wanyesa kutondipinda neni paekera unonosiya kuti achiona kuti ndirogara murumu ipi fainali akazozviona pamwe akazofunga yozondiona anouya kuzondiona kurumu kwangu aizotokanganisa zvese mukomana koda kutondibatira zvikanzi pabheki rako here kutoti hareskiwa panga asingafaniri kana kuti hareskiwa mukomana kuda kutotiteerera chamwe kwakutopinda zvikanzi ndibairewo lift iya komana kwakuti kotira kutoningirisa kutobaya lift iya lift kwakuti ndaniso kumusoro ku9th floor kanogara kopi ndikati ku9th floor tichitesa mukomana kuti why are you here why where did you come from why of all the days why komana kwakutotira zvikanzi ndezvako here no hazvisi zvikanzi urume yako ndeipi ndikati iyo zvikanzi makakiwe ndikati hamuna ndobva ndavhurirwa chii dhoo rangu kumene kwabva kuti kana hamuna timisiye tese chichi tingodi ndibatsiri guys that was so unromantic of both of them
That was so unromantic. It was supposed to end well. Kuti anosvika unyasonditi so unoti guys ndo zvandinge ndichida izvezvo guys because this is a future warning because future guy guys zvandoda nyangwe ndikanyebera kuti ndikuhwa musoro at that time ka make sure kuti waita take care of me nemusoro wangu iweyo because ukati musoro uri simple ndati urwadza ndobva nditi sei ndobva ndavatopa makumbo ako ndichiti urwadza ubva wamhanya notora tauro ubva wati are you okay ndobva ndati no I'm not okay ubva wanditovatova ubva wati do you want tea ndobva ndati no I don't want tea ubva wati what do you want ndobva ndati I want water and juice and Coca-Cola. Ini ndo zvandinechida uchindipamba uchindipamba wadero manje ubva waita sei wapedza ubva wanditi Shiro ini ndo zvando inini that's what I guys I'm not even joking that's what I want then ndibva nditi sei ndadero ubva wanditi saka minite sei umborara pamakomboka ndobva ndati okay ndobva ndati sei ndondarara pamakomboka ubva watora kana kuti tinonzi tumachiko throw over situation ubva ndati ubva watora ka throw over ubva wandisira ka throw over pashi uchindidzise unonzi kuti sei kundifugidza uchimake sure kuti are you okay unowaziwa ask me that's what I want saka inini I was expecting kuti achanondisiya kana kuti pacouch ubva anotarira mumba mangu mandei expecte izvizvi ubva anonditsvagira kauyu ka throw over kaike unosiya ndidewo so otonditi are you okay guys ndakasiya ndakandwa kudhambiwa sekebheji raora chaiko chaiko ndokwandakasiya ndaitwa afuta handaita struggle yese kuda kudonha mukorido ndakangosiya ndangotsvetwa senhanga rinenge rongosiya rangogadzikwa kuti harifambi guys ndobva vandisiya ndibva ndati nondotoita sei ndakutongovata pano kati saka mukomana zvaachatoita achandoudzawo vanhu nemusikana wavo watotamba naye achanomuudza vanhu havachazondiona saka ndodi guys I had to make sure kuti ndapfeka I had to because papasina kuti ndinondoita sei ndakabva ndakatozonopinda mujira because of that guy ndakatosara ndiripo ndikatsvaga kuti ndoita sei ndikapinda mujira ndikati ndibude ziya nditeuke ziya kuti zvinzi ndarwara nesaka something chakachakati kai ndakatouya ndikanamadzwa ndikaiswa maprayer ndakauya ndikaiswa maprayer namwe mudhikoni wekuchechi vakauya vakandiona vakandinamatira that's what happened all because of that guy apa hapana chandanga ndichihwa I'm not even joking nothing whatsoever ndakatouya vanhu vakatouya chonditi are you okay ndikati yes ndikatozobikirwa machocolate tea handanga ndisingambodi ndakamamwa machocolate tea ndichisiya chifungo kuti kumana chocolate yangu yatoperera maharake ndikazoipedza vanhu vazonga pamwe ndakanjirira nhema saka ndingoti dzudusishomino ndatobho guys because of that guy ndakatomupinda mujira ndakapiwa prayer zvangu prayer ndakaipiwa ndakatoipiwa prayer because of that guy chakashanda chimupesera atodisappear ndakazobodzoka futi ndaenda kungomonera from afar he never even asked me kuti zvone uri sei nothing kana kumbozodzoka check up on me nothing whatsoever but guys I was expecting this guy was supposed to come and check on me nothing guy tunotamba chikudo nemumwe musikana watori nekirashi nayewo kana kuti aye mheno ikokoko ndo chikudo chavaitoonotamba mai mwana wachinakirwa ikoko ndakamirira kuti kudacho achindidzisira mvura inopisa kuti you want hot water guys but hey that was so dramatic very dramatic guys I'm not even joking that's zvakaitika so now zvakaisika fast forward this guy manje zvakazoitika nzvekuti as time goes on manje this guy akazotanga kubusa matrue colors ake I remember this other day anga akuzo mumwe anga agara achida kuitirana macrash naye I think zvakuita nzvekuti vanhu vangu vakuzviziva kuti kuZim he was married like most of the guys vanoenda kuSA vanenge vachiti maface so kuZim I think he was married inini mafungira ndikuita because anga akuzonetsana nemabhebhi ese anga kuda kumhanya nawo vanhu vachiti haasi kuchise pachange ari married anenge atori nevana kana 2 vanhu ndozvavaita but munhu
antodawo zvechii zvemabhebhi paita 2 maversions achinzi izvozvo. Vamwe vachiti anotorova, kutorova chaiko chaiko anotorova. Vanhu vaitaura izvezvo indandangowo amahunga because mukomana ndandatomudhilita mudhairi rangu rechi hemacrash ndakamubvisa ine I removed him andikati he's not worth it. Haungandiswi pakupigwa prayer inini nekuda kwako iwewe kuti hauna kana kuita action. Ndikabva ndati ukanzi akatozorwa mumwe musikana kuchikoro kuko mahunga ndobva asitanga kuti kuda kumbodana nemumwe musikana zvaingodiro madhirama acho angawandisa because akatedza thing he was akatedza player nevasikana vakasiyana akatozomboguma that black sheep here anenge achingoita zvimwe zvinhu zvisingahwisisiki ukunese hwake huya hawanga usiri worth it hameno zvaangangove mukomana uya and isizifi mabhebhi mazhinji anga asingachamufariri because aiva aggressive and airova saka vasikana vazhinji ndofunga vanga vasikati sei vava vasingachamufariri because of that. Mumwe musi zvisinei manje chinzwe dhirama rakazoitika ndaenda kungomuona from afar but zvasani zvokuti pandada kutopedza saka iye akasarawo hatizoti aipesa kosi yakauchichaitika but akasara isu but asarawo nemwe shamwari yangu manati ini ndichaugerwa because zvebvudzi zvakuninesa rikaindese ndigerwe musvuu ndobva toti andogona kugera manati is fine titongotaurawo paangangoriwa tichizoti gathering yedu but kana uchigona kugera ndochigero chacho but but this time guys let me tell you the truth that spark enanenti first yega yange isipo but still ka taimboziona kuti mufesu yakambomira sei nembiri yake kuregera yekunzi anorova chase but akuzama kuita gentleman akazama kutaura neni achitaka kujoka but his jokes were very dry. I didn't even see them as zvimwe zvinhu zvotosekesa. They were dry. Those jokes, they were dry. Hapana kana chakasekesa pane zvaakataura. Tikati rimwe mutaisa ndati iri bhobha kuti unoda kuti ugere nguva ndati unouya pakati pauya pakundigera pebhato ndakamuti ndigere like kuti anesa chikama nditika ondigera ndosara neshoti hera ndochasara ndokama but iye instead akandigera nechi hatizokuti chicheka kuti akashita on purpose I don't know but akandigera nemusvuu kusvika muganda chendo zvakaitika ndakuta saudeni kuti kuiwo wandigera sei bvanguti ndezvawati uri kuda ndikati no that's not fair because inda kuti unofanira kugera so ndatanga kutonetsana because of that tanetsana because of that patona mufesi yakatondi advance mai mwana tikati konjeipi shamwari iwewe shamwari utori nehistory yekuti iwowo utoriwo munhu ari abusive panapa saka uda kuzama kuita sei uone manje fanaona kuti no it was just inonzi chiko handizoti ndo inonzi kuti inonzi infactuate inonzi chiko guys kuti unongo admire chinhu but usingatozivi kuti guys ndibatsirewo chirungu widziro rero ndairiziva because pane wekuno kuchazombokuudza yakadhiramana ndakaita kuno kune imwe mufesi but kune imwe nyika asi ndichepamwe chaona yemangwana because munhu wekunyika yagara kuti no chero mukomana haumudi mbemite uyu une inonzi yekuti ukaona mufesi wobva watanga kuti no it's not naive inogona kutanga na-f is not fundus kuti uri kungofarira munhu kakungoti wamuona but that person hautomudi ukatozoziva kuti ndozvaarika ona why was I think ndiyo infatuation I think inogona ndiyo I think that's the one because aigara achindidero achiti no ndotomuda tori bho mufesi ye achiti no haumudi mufesi ndichazokudza umwe musi kuti sei ungochingamude ndakazozvidzika kuti handimudi aingova runako rwakaiva ndanga nangonakirwa naye iye akanditasa ndikaziva kuti check ini mina mutiwo check apa zvakaitika ndakunoka ndichita masters kamti check ndakaita madhirama ameno kuda ndiyo infatuation yacho yekuti unongoda munhu ameno iyoyo ndozvakaitika manje ukuyu takatozombofambira kuapartment kwavaigara neimwe shamwari yangu takamufambira ndichakudze mangwana ndoya nayo maybe ndobva ndambopedza dzavanhu vangu vangwani macrash asi vachiona hai ndakazonyazoona kuti uyu mufesi uyu was mambara to the embarrassed chaiyo but infatuation yangu yakadhonza yakaita more than a year iri infatuation guys ndichiadmire munhu anga asingambondioni ndozvakaitika guys that's what happened saka mangwana ndichava nemufesi uku ndikataura zita rake but
vanhu vekunyika ikoko kwani masikini akanaka asingamboiti saka kuda ndo handaifarira. I don't know. Ndaisa link kana pana nda kupinda iyoyo ndichati but imanje ine kausadness kainako because kumana wacho ni hamino zvangangori it was not that funny. It was not that funny. I think kana singatori yesvika mukomana akatotsvagirwa basa nemwe bhebhi rake rangadana remuno muthailand saka because he was just too handsome to date me. Inini pacriteria yangu I don't want to date guys who are too handsome. I feel like they're too much for me. That's how I feel. Too handsome guys vanogona kundinetsa. I don't know. He was too handsome and zvaizoitika zvokuti mabhebhi hobho aimuda saka iye aisatsvaga mabhebhi ndiaimuendera. Anoni shamwari, I can't see your face, put your face first then ndiona kuti ndiani handingakwanisi kuisa munhu asina picture. Nda kutanga ndaona kuti ndiani kuseri kokoko because ndikakuisa panapa ko kana ukazoitoona zviwe zvinhu nda kutanga ndaona yes. Ndiri right zviri sei kuri bhuwa mhene ikoko usazotadza kukanganisa wataura zita rangu ndapotesesa zvangu. kuri bhuwa taurai. So nyaya yangu yakada kufanana neyako. Ndanga ndiri kuchikoro muna ndaitamba so basically ndakadzokorodza form 4 saka ndakaenda kudhara muna 2000. Was it 2000? Yeah, I think so. So saka ndakaenda kunemwe college so private college Marare. Ndaenda kuprivate college koko kwaive nomwe mukomana amaiwe mukomana anga akanaka iyeye. Taitamba tiri chigroup che 4 vakomana 4 vasikana ne3 vakomana taingotamba tese saka ndaimufarira mukomana ye but then shamwari yake yaindida vanhu vese vepachikoro vaitozviziva kuti anondida mukomana ye but inini ndandisingamufarire like that. We used to get along very very well. Saka ndashaura kuti ndoita sei because uyu ndowandinofarira uyu handisi kumufarira. Saka rimwe zuva manje mukomana uyu aindifarira tongomuti John ndiye anondifarira, Peter ndiye wandinofarira. Inini John because aindifarira anga anikamwika kuva naive zvoke kuti ndikakumbira something anongoita because aindifarira, he liked me. Saka nanhamutizveni iwo John patopedza chikoro kanta kubuda pagate rechikoro udze Peter ufambe naPeter kumasure sure like ndisitini taive basically vanhu vekupedzisira kubuda pachikoro ipapo. Saka saka nobva afamba naye but John anga asiri kuziva kuti chii chiri kuitika kuti why ndiri kutifamba naPeter kumasure. Saka ndobva vanhu group redu rere ndisi takapedzera kubuda pachikoro mubva vanhu vakutofamba vachitaura nyaya takuenda kunokwira malifts ekuenda kudzimba dzedu. Inini uzha ndobva ndaenda ndikanoti kuna Peter wandofarira nombotaura newe anga akareba. I'm fairly tall-ish for a girl and anga ari light-skinned beautiful person. Maiwekani anga kanaka mukomane akatsvuka ari light-skinned jet black hair anga kanaka mukomane. Nanhasi ndinomboenda kunomustoka paFacebook. Achirakanaka nanhasi achirakanaka. So saka inini ndekungwara kwangu ndikati ushi ndandaenda ndikati kuna Peter
uri right sika ndiri right John mbanamupaziso rekuti suduruka panapa saka ndangotaura zvinhu zviri silly because I was I was quite young-ish, and ndainyanya kuona ndo mazuva ena Sunset Beach inonzi chimwe yaibuda ndakangano mafirimu ainyanya kubuda mazuva iye but Sunset Beach ndaifarira zvisingatomboite and ndaibva ndatofantasaiza zvinhu musoro mangu kuti mukomana unomuita so kana kuti unoitwa so kana iwo akakuda ubva wasekerera uchiflika your hair uchidi zvinhu zvingori sili zveuhwana zviizvi saka ush ndobva ndati kuna Peter handangotaura nyaya dzingori a bit silly considering kuti taswera zuva rese tiri tese. How was your day? Are you okay? Ndobva ndangomira ndobva yamirawo bva ndanyatsoenda ndikamutarisa like kumutarisa face to face haana kana kuwana chance yekutaura anything ndakangonomukachikira sono handatanga kumukisa Really? Yes. Kuva vodona. Guys, yes. Kuva vodona. Omana, ungasiti ke hinga, uziwe kuvoekera. Yesu asikala tuvaseka wakakabvoka chizwa wabva wafunga. Uboita ndangariro guys. Guys, anyway. Sister Ignis mulilo varuva. Sister Ignis chimbopindewo apa guys. Sister Ignis mulilo ndakusuwa. I miss you. That is a link. Sister Agnes, come and say hi to me. Come and say hi to me. Sister Eggy. Kula vanhu zvikuzoti vazvofamba sei kula nei. Ingati kutaura kuti dziko can you imagine? Kula vangodonha ndizvo kuti vakachidzwe here. I hope she's okay guys. Kula I hope she's okay. Oh my god. Right. Zero. Ndadzoka. Kana ndambonyarara kupinda box kana ndakuzopinda nenda kutopinda kaviri katatu pazuva. Haiwa pinda unombotova kewe. Shero, you know what I want to say ka? Ini ndichaita off topic a bit. Ndoda kungotenda. Pane mushemari wandoda kutenda akanditengera hupfa akanditumira. Mashemari enzi vane rudo. I was shocked. Seriously? Sure. Handiziva kuti anozonditendera here kutaura zita rake. From another country kune imwe country katombo same country mamwe. From another country kubva kuEngland akatumira hupfu kubva kuEngland ukauya kuSpain apa zvinodhura. Nditenderewo shuwa Shero. Makaita basa vakatumira hupfu zvozvitenda 10 kg saka tiri kutodya hupfu sadza these days. 10 kg kwete 1 kwete 2 10. Nodhura. Ndakaratidzwa rudo. Unoziva kuti Shero ka inini in my life ndine problem yekuti vanhu vanongoti munhu akaroorwa nemurungu hapana anombondiitirawo mafavors anonge achingoti hava nazvo indichitozvidawo. Saka mushemareni akandiratidza rudo rwokuti haajaje kuti uri mukadzi wemurungu kana kuti unazvo kana chii. I felt touched until today ndosaka ndapinda mubox ndikati aiwa rega ndiwe kuzotenda. Thank you mushemareni iwewe. Unozondikana usingadi kutaura unozondiudza usei kuti ndiani ndinotoziva we. Aiwa ndichakutaurira kuti ndiani ndangonoti handina kumubvunza pamwe vanhu vanenge vasingazvifarire. Ndomuziva. Aiwa munhu wamunoziva munhu anitori top fan ipapapa wekuEngland. Top fan. Oh, that's nice. Thank Saka you. ndangofunoti. Wow. I need to say thank you. Yes, aiwa mashemari enzi vane rudo.
ndikatanga kuekera ndikazotanga kuita magesi angu vamwe vanozotadza kuzvifarira maplus 4 ndakona kunge vasingadi kumensheniwa ina hangu handizivi cause handina mukumbira permission, hatina mbotaura background kuti ndichazokutenda pashow, saka umwe munhu anenge asingazozvifariri, but iwewe hako ndichakuudza kuseri, kana azotipa mubvumo tinozouya tichitotaura. Chizi pane pandakamboda kutumirwa nemwangu mushema akanditumirawo akanditumira bati akanditumira hufu nemufushwa because ndandaswa mufushwa banditumira mufushwa but 10 kgs akatoti dzinodhura saka I understand kuti akasacrifice iwe 10 kg yehufu iwisa takatamba munomba tikadzana tikafara. Waita shanje kashero fesi yako. Mboti muresero mukwasha wetu. I'm telling them about the mealy meal that someone bought mealy meal for us. Say thank you, Shemarians. Thank you. Shamwari. Why not Shemarians? Kumwana kwari nosi adi avata ndokunganetaka nekutamba. Turiko kuda kuona. Anotaura shona uya tambomubvunza saka sadza riri sei. Okay, Mira. They want to talk to you about Saza. Shema. Si anonzi namukangangwa. Anonzi Bradley kana kuti Pedro. Pedro. Sei. Saza. Mune timbiri kurira ka. Just a moment. Alright. Okay, yeah, Shaita, sorry about that. They want to talk to you about Saza. Do you like Saza? Unofarira Saza ero? Ndinoifarisha. Yesu mwacha nonzani uya ruda kuona wasikana. Kamusikana uri kubarira. Anonzi Paula. Paula, how are you? Saza. Nonaka. Anzi nonaka Paula. You're so nice. Hey? You're so nice. Do you like Saza, Paula? Yes, I love it too much. Oh, as I love it too much. Taura hako zviri kundikurira, maybe because of where we stay, but ndichazama nepandinogona napo. Iwe vanhu vanofana kudzidzisa Paula shona. Andina kuifunga. Andina kuzifunga. Andina kuzifunga. Ai. Anse usina kuzifunga. Nekuti achagara Zimbabwe. Ai. Yeah, that is exactly. Oh, but iwewe Pedro iwewe. Saka na uchitaura na Paula unotaura ni language ipi? Spanish kana English. Kose usingataure naye neshona. Anzi se usingataure naye neshona. Andisi kuifunga. Andina kuifunga. Nansina kuzifunga anza nandinu. No, you're speaking very well. Pedro, shamwari yako iri kupi? Shamwari yako iri kupi? Who is your friend? Shamwari yako iri kupi? Here? Ari pano. Where's your Shamwari yako? Shamwari yako iri kupi? Your friend? Shamwari's friend, you forgot? Yes, I know. So where's your friend? Oh, she's saying you. Anzi Shema is my friend. I didn't know. Kuchikoro unotamba nani? Kuchikoro unotamba nani? What's the name in Shona? Yeah, unotamba nani can name your friend? Dinotamba ne Alex. Na Alex. Oh, na Alex. Wow. Alex. Everyone in comment section is saying, well done, Pedro. Wow. But Paula, who is your best friend? Answer you. What did you eat today? What did you eat today? Tell us. Pizza. Oh, really? Was it delicious? Really?
Oh, all right. Uyanonyarara nhema ush musikana iye ane musikanzwa manje. Kana musikanzwa. Iwe ndichakutumira video achiverenga macoins hanzi ndiri kutosanganisa mari yekuti Granny vambouya kuSpain. Ndofunga mavasuwa saka muchaenda lini kuZimbabwe? KuZimbabwe handifungi kuti hangu soon. But pamwe mama ndo vangamboya kunoko. Ndinokumbotana Paula. Paula, what's your favorite pet? What is your favorite pet? ¿Cuál es tu mascota favorita? Tu mascota favorito? A dog. A dog. Dog, really? Vanoda imbwa ava manje mai vakazvivharisa. Really? Nei Pedro. Okay, uchiita sei uchifarira imbwa? Munoionera ku-next door. Hi. NepaTV. TV, yeah. Oh, really? Okay, so what's your favorite cartoon? Uyu macartoons pamwe musikana. What is your favorite cartoon? Kwali, Peppa Pig? No, Paula doesn't like Peppa Pig. Which one? Iwe vana vangu vanofarira zvePlayStation. Iwe panofamba pakatooma. Uyu ane 5 years anotamba PlayStation, anotamba Fortnite. Ndamudzidzisa. Pedro unonakidza. Manje Pedro wasuwa kuZimbabwe here? Pardon? Wasuwa kuZimbabwe here? Do you miss Zimbabwe? Yes. Uda kuenda lini kuZimbabwe? Yeah, even now. Really? Yes. Saka uda kunodyei kuZimbabwe? Sada. Serious? And mango. And chibage? Chibage. Mavise? Keep talking, Paula. Paula, I want to teach you a dance. Do you like Paula? Paula. Paula. Atowanda anonyara nhema zvako iwe. Paula, say hi, admire. Hi. Hi, admire. Hi, admire. Say hi, Baba Mukuru, admire. Hi, Baba Mukuru. Say Baba Mukuru. Hi, Baba Mukuru. Say Baba Mukuru. I don't know. Say hi, Baba Mukuru, admire. Hi, Baba Mukuru, admire. Pedro, unotaura nesi utori mushona. Admire unomuziva here, Pedro? Nai, andimuziva. Andimuzivi. Andimuzivi. Admire ndifata. Admire I best friend ya Shema. Best friend. Ayo, but Pedro, fata unomuziva kuti chiri? Best friend? No, Fata is padre, the papa of Catholic. Okay. Like Iri Pedro. Hi, Paula na uyu. Say. Thank you, Shemarians. Ndangopinda kutenda hupu askana. Thank you all. We love you, Shemarians. I feel at home here. Bye. Always bye, Paula and Pedro. Urumona tari kungodigida pamasofa. Uyu andakuona ka mune muchanda kupindawo Paula. Paula. Hanzi zveni Pedro chimboimba song yeshona. Unoziva song ipi yeshona Pedro? That one of Knox, that one, inonzi chi song uyeya? Dinda. Anzi Dindarira. Kanjiva. Pedro, enda kamera yes. Chimba tizwe. 1, 2, 3, go.
I can't do that now. No, sing something. That's why ndatarira iri kupi wabhoimba. Ndakukangamwa iya song yanokusiya yekuti kuzaka rinopisa kubhuku rekwashuku sabhuku ndisekuru vangu vane mombe dzakawanda. Aifarira song iyo zvisingaiti nana mugadheni aiwa anovafarira nana japreza chichi anovafarira. You and me, Chete. Apana kukutinete. Tega tega. You and me, Chete. Apana tingatinete. Tega tega. Tiri tu baby newe. I'm just Ziva. Pedro kamunona kizokupa kwenyu guys. Ndega ndinobika shamwari, tinobika sadza. Which one? Say bye. Say bye, Shema. Bye. Bye. Thank you for joining us tonight. Thank you to you for inviting us. Okay, bye. Okay. Alright. Anon adzoka. Anon. Sorry. Pane zvandapuresa meno ndapuresa chii but anyway ndadzokana ndichiteerera nyaya dzashero. Saka sananchitaura kuti chii? Hello? Hey, yes, ndikuteerera. So mukomana ndaifarira manje ndini ndakwakuka not kujamba isachi but ndakangomuhakira munhu mwana wevanhu ndikotanga kumukisa. Saka iye manje ini ndaitofunga kuti hameno pamwe hana yakatanga kurova unoziva uri pakati pekuita something then you realize chii chandiri kuita panapa ndichasundwa kana kunzi uri kuitei. Tona munhu ari kutohakichirawo. Hakichirawo and then ndabva ndazongomira mba ndatosekerera iye akutosekerera. Saka vanhu vakatotenderera vakatarisa vakatonoti vanhu vatori busy vakatanga kuseka but afterwards manje because generally believe you me mukupenga ukoku ndinotonyara in general like nditori munhu anonyara zvokuti saka handizivi kuti like shungu dzacho kana kuti pfungwa dzacho zvakambonyatsobva kupi. So afterwards kwanti tinodzidza tese pachikoro chimwe chete and it was a small school, it was a private school. Saka manje the following like I think zvakaitika like on a Friday then manje I have to now go back to school kuti ndichamutarisa munhu uya ndomutarisa sei nyadzi. Saka ndanda kungoti kusvika ndibve pachikoro ipapo ndaingoti ndikangomuona kudai ndaichinja direction ndaitisa hana uzimbouye kwauira kunyare ana aingondisekerera ondimhoresa achiedza kuita like conversation kuda kuti yatitaureka but inini ndaitomunyara zvisingaiti ndaibva ndatotiza kutoti maiwekani ndinomuti chii naiwe anondikuka naikuda. To be honest with you pfungwa dzangu dzadziri dzeuhwana you know kuti waona mafirimu ana Sunset Beach obva wafila kuti inini ndozvikuona izvi ndogona kungoenda kune munhu ndikatongomudza kuti That's so nice. Vandarwadzwa kuti unozotaura naizvidanana. Aiyo ndaitomunyara ndaimunyara zvisingaiti but ndaimufarira even ndakudza kuti every so often hangu kana zvakakwidza kana tikataura nyaya dzezvataimboita tiri vana vadiki zvinhu zviri silly
zvinhu zvekuti ke zvino unotouya uri anona ungauyi uri munhu chaiye kuti ndo zvandaita unototiza mati haana kuzoitawo kuroora akaita mhuri yakewo. you know what's so funny nanhasi handizivi but akandibefrienda pafacebook hazvioneki kuti ane mukadzi here ndiye akanondibefrienda pafacebook. Kufrienda ndokufriende akandirequesta friendship pandamuti saka anenge achilaika mapicture angu but iye haana mukadzi waanomboburitsa kana vano anything but then ane a high profile job yemuarmy kuamerica so yeah he's an army marshal and I'm like oh Lord Jesus. Saka manje mukahoti aiwa mukahoti haana bhebhi muda kuita sei? Ndinoita sei hapana zvandingaita because I'm thousands and thousands of miles away. Ndinotogara kure chaiko. This is not a career. No, I wouldn't move. I would not relocate to America. Oh, I would relocate. No, never. I had that opportunity 2010. I could have gone to move to America, and after rethinking, ndakati nah, it's okay. Kwandiri kuri right. That's so sweet. Dzakawanda nyaya dzangu dzekunyara but ndichiita zvinhu zviri silly and then ndotiza afterwards. Anyway, bye. Thanks, Anon. All right. Mimi, I'm seeing something chiri blank. I'm seeing blank. Ndautanga ndaona picture usati wapinda mubox kuti ndione kuti face ndeyani. Zvakanaka kuti tizivane kuti face ndeyani. Okay, so I think I have to cut because I just want to face. Ndauda kuti ndichiona my face now kuti ndione kuti munhu wacho unozobvisa video ndaona kuti ndiyani munhu wacho. So I'm gonna add you. Sorry. Unokwana zvanoita next time ukada kupinda uri haidika utanga kubox kuseri ukoko itawo kuti ndione kuti face yako ndeyani then wozobvisa zvako sezvaitwa nauyu akanzi Anon ndandaona kuti ndiyani first ndoandaso azobvisa video yake because handizodi kuzoedha maghost kana ndisingazive guys kana kuzongowe ukatwa nemunhu wasingazive panapa. So that's pretty much it for today. When I'm still thinking, what should I do that one on Facebook? Is it worth it? It was not funny for me though. So yeah, I will see you. Sisegirega ndikuedhi mangwana musana wangu wakupisa ndakurwadziwa mukugara manje. Continue tomorrow. We'll talk tomorrow. Ndokupai link kuseri. I still remember. Yeah, I think the number zenyu. Totaura then ndobva ndaita sei. Hanzi mubvunzo wako mubvunzo wekuti chii guys handisi kuziva iwe Elliot. Mubvunzo wekuti chii? Bye guys. Ndakuenda ndakukata musana wangu wakuti wachirwadza. Let me cut. Bye, good night.